Bricks rasa kana komo. Warekera. Waunorasa, Bricks waunorasa chamba. Chemba, kanda mchemba. Aiwa, hanzi ndarijusa. Aiwa. Aiwa, iyari. Joni wangozi ngona. Andizozo, barishika, by so doing, into discourage. Kana pesa, kana uri kunyara ngombo kuto. Kunyara? Kana nunyara kuti ambanje. Kunyara unyadzisa kuti ambanje. Kunyara. John ukuti chi? Sofana unyadzisa kuti kuti ambanje. Unoko chinyari. Sofana unyadzisa. Zviri kubva kupi John izvo? Uri right eri munhu yo. Anenge aisaka education to. Problem yenye kuti amusa kubvuma zvanduku kutaurira. Nai, aiwa but izvozvo zvawataura zviri kubva kupi? Sofana kunyadzisa kunzi mwana kuti ambanje. Andikora munyadira chama choda kupaka. Aiwa, siri. Ari. Seri kumabanana Chama choda kupaka. Simira kuti Bemwa munhu ari nuti. Andi dzinobemwa munhu ari nuti. Unonyari. Dzinobemwa munhu akashama. mbanje chakadaiso pa road. Unonyari. wosa wakupimira kuseri. Kuseri kubanana kuseri. Ndokwakupemera. Kana kubemwa neblambe yake. Unonyari. What do you want? Saka iyo over 10 years uchidzibhema mai manje wakudzipisa kuti ngomini. Kurealize hazvina kuipa kuti waona kuti Wawandirwa nyasha. yawanirwa nyasha taura kushu. Wawandirwa nyasha. Bosi the very day wawandirwa nyasha iyoka. Zvinhu zvaitika kana zvawamboita kuti zvatorapisa. Taura kushu. Aiwa, ini zvataura kuti ino madzingi nini. Saka zvadi kubva zvaita rubbish. Madzingi ya kuti. Asimbai. Zasi hapana kana kakampanje karimo mboro. Kompanje chete ndo dzakaipa. Kodoro rakamudzi rakanaka. Hanzi ndikusvika iko. Taura kwechino. Rakanaka nani? Aiwa, it's food and drink. Food and drink this one. Ainana. And then is addicted to it. Aiwa, ndivegera. Ine chikafu chinodhaka. Inde somokeke. Inotengeswa okay. Supermarket. Wow. Duri. Plus izvanogona kuregera anytime is addicted and chinjita. Kana usina unogona kuchimwa. Kana majeka nostoria kuti mudhimo. Pakontena hapana food and drink. Pachakanyorwa ndipapa kuti food and drink. Pakatonyorwa kunzi is dangerous to you. Dangerous. Taste the goodness. Saka wapende vakapinda mudini mulaya beach. Plus chitone tsvina gaya tsvina yakutesa mudumbu chaita. Kana kuti hauda kuitisa mabhoya mani mari. No. Haisi imwe reason. No, maboya mana akaita mari neni. Kana kusati zvokurwadza. Wana angamboita loss nekuti waregera wana. But ukakokera waya. But John wakarekedza kuvhurika. No, the problem is zvandikutaura munga kuti zvinhu zvingafe zvakaitika but zvinhu zvitoitika. But kuvhurika unenge kuri padhuze futi. No. Ndo time yechokwadi. The problem with you think ndakapata chokwadi ndakanganisika brain. It's not it. Umashure. Wati chi John? Saka ndo basa rachero rokurekedza mbanje. Aiwa, ndozvifarira kuti uregera mbanje but kupenga unogona kupenga futi wadziregedza. Dzanga dzada kutokupengesa maybe. Alright. Wangada penga. Ndaimboona zvinhu zvaitika so. Baba waya yakafitsa moto zvakanaka. Chibi. Anenge dzinolaka akutara dzidzekedza kuti akakuda kupengesa aiwa. Ndo dzinolaka dzacho mbangazana dhiri dzadzo. Ndakadzibhema stereka dzakana kubaka. Dzivirei kuna waidayo pakudzibhema uchisa. Aiwa, I thought it was going to change me kana kuti akakutaura izvozvi yani. Ine chizo manje nini? Nditira zvinhu mahara manje. Anditira zvinhu kuti hanzi just because kuna kufadza next door. Nditira zvinhu kuti ndidziko kuti zvinhu zvinokusa kuti chinja we. Ka ndivindise pa imwe level. Ndinoita mseka wabo ka
Saka wakazvitesta for more than 10 years. Abasha to that. Wakazvitesta for more than 10 years. Yeah. Saidirawa. Hey. Andukusaidira lawa. Yeah, 10 years aripo parwizi. Aida kutesta kuti hapana kukuruta here. 10 years. Because irini sandabhi mambanya ndizvi. Ndaiona vadzibhema ndizvi. Saka ndida kusvika pa ndida kutsvaga exactly chautsvagira mbaki. Saka ini for amene makore mangani? 15 14 years. Ndakabhema mbanje. Ndatonotika I'm just wasting myself. Yeah, you wasting time. Can stand nazo zvinhu. Saka no to drugs. Exactly. John how Kovanhu anotengesa mbanje unovati chinawo. We should put them in jail or in the cemetery. Pastragela. Drug peddlers should put in jail. Yes. Only magistrate ungawatonge makore shamari. Ndongokutongera pari. tongavakombesa semunhare pere munhu ari patomboti 25 iyo ndingazokuti akose munhu aripo but hatikujaidze waitsvaga wokurarama vanodzidzira basa unodzoka kujero wakapenda wakudhunya enda ndingakurambidze kufunga dai zvese zvaunoita zviri pamutemo. Hai 90% yacho zviri pamutemo. Pamwe zvacho ndingangorikidza mbanje chete 100%. Ndakarigidza kambanje. Ndikutaura kuti zviro zvandiita ina nditi besides mbanje. unogoti zvikakuitira sei wakuta uri kutraya kuregera already shuto zvatoita zvakatoita haufanira kuti zvikandiitira zvakaita asabibibibiyamudzvanyiriro gweta rangu riripo shuto ramba wakagara ipapo sambe ipapo John waita boa regedza mbanje 2018 kuna kumira boa kunakirwa che asi gweta rako rikubhema gweta racho rikubhema haungariverenga ndinobhema mbanje anobhema mbanje nautori mabhemere enyonza nyange tikafamba chitonza utsanoda kukompeya kuti kana uchikouyisafamba chitonza dzokomana vanokouyisa pamuromo uchibhema kanyombeta unobhema puru unoita sedokubhema kwako unobhema zvokuti wazobhema 16 pulls iwo wazobhema 2 pulls zvine basa rei wangobhema 1 wabhema uri kubhema kokuti orati puru racho nakuita sekubhema saka John chitipa wakalasi mapuru hana maclosing remark kumwe yese ndakarohana achikurowa ma2-3 pulls especially chimimba ngaregererwe mwari andiregerere noindatadzei bozi ndikuti vanonditi ndiramba ngoti chiputa hangu ndokuti mwari acha ini ndati ndiwizi ndiregererwe nekuti ndatadzei namwari hapana atadzi apo kuti mundiregererwe mhosva yangu unokoregererwa ndangada sungwa nemhosva iyi uchinamata unonamatira vanoita nge vari kuita sekupikisa vanonamatira vakanga ri kumaprayers
aiwa vanenge vari against program aiwa asi iwo kati vandiiiri manje wakutotange ndine zvandatokangasa kana kuti ndakati amini anokanganisa ndoregerere asi wari kuregererwa ndikatara nyaya yangu handitika I don't want kunzwa munhu anotaura zvekutanga ari kucontract because it's a resolution handiti saka resolution yangu ine handidi kuti ivhiringidzwe nemumwe munhu sazontaura zvingori smart chete it should happen handiti usatara zvinhu zvinozosara mashure saka uyu manje uyu handidi dzokera mashure saka uyu manje saka uyu very clear eorit saka uyu manje uyu akaita sei nakuda kutanga ada kudzora mashure kuti ati aregererwei namwari asaramba achifunga kuti nini ndipute mbanje like what you're saying ina handamba kuti ndikuti iwo upute kai kana kuti waregererei asaka tikuirira saka ndazokubata maoko ngati nharo dzauri kuita zvikuradza kuti unenge une chokwadi kuti hauchaita sei unenge autaramandikuita unenge chete why muri kudhauta zvandikutaura ine why muri kudhauta like kuyoda kuti kana inini pache zvangu inini handidhai ndotozvidhauta futi saka udati ndingobhilisa iyoyo kawani inini pache zvangu ini ndozvidhauta ndongobhilivha iyoyo kawani sha yangu yabhema nesenhasi mangwana kangomuka munhu achitanga achabhema ende achabhema imi mune uchakudzai mazuva acho achiri padhuze iwo wakumbikora zvinhu zvavakutaura zvadoka mune imwe nyika yamunogara namabega yamunoona zvenyu mega watakaona vakawanda sere kwakati handichamarata chaputa vatakazoona vachingoputa vachindikutaura uyu akabva munhu achiti musazoya muchimutemuteaiyo pointi yainyotaura ndo zvandachitaura kuitira kuti aiwa iyo kati chadaro wakuitawo kunge madaro nawaregerere John saka uchasungira munhu mbanje kana kuskirina auchari kuona mbanje padhuze pavo aiwa achimomira yaka John achipedzisa nyaya John ndichitaurira kavamwe vari kumhiri kwemakungwa nevari muZimbabwe nevari wakagara navo kuvataurira kuti nyaya yembanje anaene mbanje bandiri ari kundimanikidza handikwanisa zvangu kuti kana kuti pakabvunzwa bandiri kana kuti ndinge babandiri but handichafara nazvo kutondimanikidza handiri zvokumanikidza achimwe ona munhu anokumanikidza anenge aita kuti iye ndakati jose ndokumanikidzwa ukukudhiskasa ndichida kutowanawo futi ruzivo kubva kwauri kuti wachigona sei mabhinya aripo totozviregedzawo mabhinya atoripo nekuti kubhema ka hachisi chinhu chakanaka kapane munhu akambokura achifidwa nehuse vamwe havatori kuregedza tida kudiscouraja chinotokuwadza chihusi isi kuti vanoda kuregedza vagare varegedza pana mwe akuchida kuregedza pana vanhu vakawanda wadadika mbanja ndikuregedza sei saka ine I want kubatsira vamwe vanhu kuti varegedze kuti regedza mbanje pamwe peer pressure ka kuti kunzi akunyara zvafana nditi nemayeza ndaita chibhema mbanja nditi probably ndagona kutonyara tese handiti but not noka rega nditongoita ngosvingisa upinde aiwa John waita bhu totenda nekuti imimi neniti sine basa asante sana vanhu varegere madhaki